Say Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chukwe garaka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasibure Zimbabwe tabigira nyeru rwadza, nyeru sirisa, nyeru kuitika kumamisha kukunze kwaro one operation muramba tsvina. Ndofunga government yakabuda last week ichitaura iyo ichiti vanhu vese vari kuvaka rural areas zvisina ma title deeds vari kubviswa since vari kuregardwa as illegal settlers zvakare vanhu vasabhuku asina mvumo kupa vanhu nzvimbo yavo. So KuChiredzi kuri kunze kwakasvika muramba tsvina zvinonzi vari kubviswa padzimba Pamisha Yavo zvakare neminda vari kutorwa minda. Pane audio yatakuvigirai yemugari wekuChiredzi abuda achichema mushure mekunge apiwa 7 days ultimatum kuti apfeke tuntu twake abve zvinzi after 7 days government yakauya ichiti iri kuuya kuzoparadza misha yevanhu, iri kubvisa misha dzevanhu. Mukadzi achema yakati asi kuziva kuti what might be the reason why vari kubviswa. Akati vari vafungidzira kuti inyaya yekuti this area yanga ine vanhu vakawanda vakavhotera bato retriple C zvakare havasi kuziva kuti nyaya yekolera here kana kuti uyezve pane mafunga yakunze chikoro chiri momo chiri kuda kuparadzwa chiri munzvimbo yeChiredzi chiri kuda kuparadzwa nekuda yekuti mwana waMnangagwa akatenga mombe from murungu aigara uko. So zvirunzi chikoro chakuda kuparadzwa kuti mwana waMnangagwa wangu achichengeta mombe dzake. Zvinzure paaudio iri motudza zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Nevamwe vose ikoko chamboziva kuti zviko zvotoitigwa, chamboziva kuti zvii zvotoitigwa muno muZimbabwe. Mhepo dzakasumuka kuti nditi nyaya yekolera, kuti nditiwo mukuru unorwadziwa kuti Chiredzi ndiyo yakanyanya kuita manhamba akakura kutriple C, kuti nditi chii. Vari kufamba vachibhunya vachisunda midhuri yose mashopu, vachisunda kubva pabhafa pose paya angova mabhinya chete mbavha ndopovotoraramira kudzira patriangle padhulisi magredha kuita kugadzira usiya zvimusika zvekudhara zviya zvezvo kundosvika kwana Ngundu perengwa Ngundu mukati umu vachiputsa zvimashopu, vachienda nekwana Dhitoyi vachindowisa vachiputsa. Medu nekuko kwandaireva kwandakatenga munda kwaitonzi vada tondowisa nechikoro vachiinda nokuti murungu waiva nemombe vakadzikonewa dzikanzi dzakatengwa nemwana waMnangagwa. Saka kwanzi ndoko dzofanira kuisiwa kuti dziwane mafuro divi irero. Saka kuda vanhu vachatobvisiwa, kuda vachatsvaka kokuisiwa kana kuti vachabatanidzwa na unotoshawa kutoti chii chaicho. Mhepo dziri kusumuka kana vanonamata zvangotoda mweya waMwari. Kumusha kunotopisa kudarika kuchirungu, unoshawa kuti zviri pai ende zvoda kuzama kureva kuti kudini, hazvimbotohwisisiki. Tofunga mazunzura mega nyenorwadza nyenosirisa muri Zimbabwe. Zvakare pana sekuru vabuda vachichemawo zvakare vadzingwa pamba pavo pamusha wavo kwavane makore vari ipapo vaudzwa kunzi mabhudhoza ari kuuya achipwanya musha uyu muri Zimbabwe vachema vachitiwo vakura havana vakwanise kuona mari havana mari yekuti vatsvage mumwe musha kana kuti vadii. Enjoy audio yemotudza zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mukozi unofara here? Isu unotofara zvishoma yatakarimawo chaizvo, asi kuti tadzingwa vanhu vose vakatowandisa, vamwe vakasungwa zuvo taenda kukoti nhasi. Saka kwanzi 7 days tiwanike pasina munhu kana 7 days dzangopera
tongovisa mabhiridoza atinei nyange nhumbi dziri mumba tongoya totofukira saka kokuinda hatina. Ndaenda tombofunga nditi kumasangura zvino mari yekuindako handina, kuti kuda munda yauchiriko here kana kuti ndakazama kutsvaka mari yekuindako ndikashayiwa. Nezvitatongoduka 7 days zvikazatopera hazvotouya dzobhuniwa dzimba idzi. Tangoti tikuudzewa hakuna zvokuita, hatina kana mari. Kamari tatina ndaingozama kumboinda kumasangura kuti ndinganowana munda uya uchiriko here, zvino haikana sendi chairo. Unongoziva ndiri ndonda mari handingi. Saka ndangoti ndingokuudzawo ndatenda hangu. Ndofunga mazunzira muri Zimbabwe zvinorwadza sekuru vachema pane zvakare video ratakuvigirai reimba nedzimwe nzvimbo kwakutoita zvekutofosa vanhu kuti vabve. Atemerwa chibage chake muchinda uyu akapisirwa misha yake muri Zimbabwe. Vakutoitwa inonzi forced eviction muri Zimbabwe kune dzimwe nzvimbo zvichinzi my illegal settlers vachema. Vanhu ava vamwe vari kutaura vachiti vakavhotera bato reZANU PF vachichema vachiti vaipromiswa iyo land iyoyo kuti vachapiwa security yepekugara muri Zimbabwe, asi vari kuchema vachiti varasiswa. Mene munoiona sei nyaya iyi? Neonai video rimodzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Zimbabwe settling on communal land, local authority land, state land, peri-urban land, rural service centers, or growth point land. You are advised to vacate immediately and follow the due processes in acquiring land. Government condemns without any reservation the illegal settlements, occupations, parceling out and sale of aforementioned land without the permission of the relevant authority. Land yose ndeya president. Haina umwe munhu ane mvumo yokuipa kusara kwa HE through delegated powers kuma departments akasiyana-siyana. Report any such activities and perpetrators to the nearest police station. For agricultural and residential stands applications in resettlement areas, visit the nearest land management and administration district office. For land applications in communal areas and growth points, visit the local authority for the area. Thank you very much. Tinotenda.